Apostle Talent Chiwenga attacking Jah Prayzah and Emmanuel Makandiwa. Ladies and gentlemen, welcome to my channel. If this is your first time, please do kindly subscribe and turn on the notification bell so that you don't miss anything I do upload on this channel. To the regular subscribers, welcome back. So guys, there is this video ya Apostle Talent Chiwenga vachiataka ivo Jah Prayzah about his song inonzi Dzika Eriya. That song ine tune yeZCC Mbungo. So Apostle Chiwenga attacking Jah Prayzah, hanzi zvoni Eriya wamaiimba pa that song haana kuenda kudenga, waitoda kuenda iwewe naMakandiwa. So guys, without wasting much of your time, toda kukusiyai muchiona vhidhiyo raApostle Chiwenga vachiataka ivo Jah Prayzah naMakandiwa. So muchipedza kuona vhidhiyo iri guys, ngatisangane mucomment section muchitudzawo zvamunofunga about zvaitaurwa izvo naApostle Talent Chiwenga. Saka Jah Prayzah akaimba song inonzi Dzika Mutumwa Eriya. Zvikanzi naJah Prayzah, motitakura tese nababa Makandiwa, motiisa mungoro yemoto. Kunyadzisa kwazvinoita, kunyadzisa kwazvinoita ndekwekuti Jah Prayzah achiimba kuti arumbidze aMakandiwa, iye naAmakandiwa vada kutakurwa naEriya mungoro yemoto kuenda kudenga. Number 1, Eriya haana kuenda kudenga. Number 2, Eriya haana kuenda nengoro yemoto. Number 3, kudenga hakuendwe nengoro, kunoendwa naJesu. Jesu akati ndini nzira, ndini zvokwadi, ndini upenyu. Hakuna anouya kwandi kuna Baba asi nekwandiri. Hapana kunzi anoda kuuya kuna Baba ngaakwire mungoro yemoto yaEriya. Hakuna mavhesi akadaro. Ko Jah Prayzah zvaMwari wadii kusiyana nazvo wanga uchiita zvambuya Maune musi uno uchiti ndibikirei doro zvaMwari wakatanga rini zvosangana here izvi nai Jah Prayzah zvambuya Maune vedoro nezvaMwari wekuenda kudenga nengoro dzemoto dzana Eriya nambuya Maune nedoro zvosangana. Handiti wakatoda kukumbira midzimu kuti ikugadzirire gwara. Midzimu yatadza here Jah Prayzah kukugadzirira gwara rekuenda kudenga? Waakutsvaga rimwe gwara futi kuna Eriya. Dai Makandiwa anga akachenjera akanga ati kuna Jah Prayzah, uya kuno ndikunyevere. Eriya haana kuenda kudenga nekorevo kuti hakuna vhesi yakadaro. Usateedzere Kudzi Nyakudya because akapfuurira Jah Prayzah ndiKudzi Nyakudya. Ndiye akaimba Eriya enda nengoro yemoto. Jah Prayzah haazvizive Bhaibheri haana kuriwana. Anorwara kuva kupi yekuti azvizive Bhaibheri Jah Prayzah. He's an entertainer and a good musician for that matter. The only thing that Jah Prayzah should be careful about, do not handle the gospel matters. ZvaMwari siya Jah Prayzah ungoita zvekuimba. Isu tinogona kutotenga maDVD ako tichida entertainment. Asi ukaimba zvaMwari isu tokubata manje. Tinoona zvazvakaita. Ukabata Mwari tokubata, ini handikunyeperi. Kana unga uchindifarira uchida urega, itorega zvako. Haumbobata Mwari ndikakusiya. Jah Prayzah, can you please read 2 Kings chapter 2 verse 11? Yes. That is the scripture that explains how Elijah was taken up into heaven. He was not taken up into heaven by a chariot of fire. Yes. He was taken up into heaven by a whirlwind. And it came to pass as they still went on and talked, that behold, there appeared a chariot of fire and horses of fire, and divided them. The word parted means divided them both asunder. Elijah and Elijah went up by a whirlwind into heaven. Regai nditaure neshona. Mukoma mukudzei. Eriya haana kuenda kudenga nengoro yemoto, akaenda nechamupupuri. Akaimba kuti Eriya aenda nengoro yemoto ibenzi. Mumwe wachona akaimba izvozvo ndiKudzi Nyakudya. Kudzi Nyakudya anoimba zvekupenga, haana chaanoziva nezvevhangeri. Imi kana mida kuzoimba zvebhaibheri, hamutangire pakungoda kuimba. Motanga matendeuka moponeswa. Moziva kuti makwara evhangeri anofamba sei. Moziva vhangeri racho kuti rinombori nderei. Handikurambidzei kurumbidza Makandiwa mudziyo dzenyu. Aiwa, ava vanofanira kutsvaga kukudzwa kubva kuvanhu kava. Ndo zvavakaita vanhu venyika. Asi mukabata magwaro sezvamakaita izvi mukoma Mukudzei, isu vana Chiwenga magwaro hatidi kuti abatwe. Saka muchiona kuti apa ndaakutaura zita renyu for the first time, asi andambozviita. Makaimba sungano andambokubatai. Handiti muri kuona? Ndedzipi dzimwe nziyo dzakaimba? Vakaimba Eriza. Hatina kumbokubatai. Mukaipa mudhara achauya, hatina kumbokubatai. Nekuti izvi ndezveentertainment izvi. Munobvumidzwa kunakidza vanhu. Kana ini ndinotombokuteererai mufunge mukoma Mukudzei. Asi ndechingotsvagawo entertainment. Zvino izvi zvevhangeri izvi manje hazvisi zveentertainment manje. Ndezveropa raMwari rakadeuka paKalvari achida kuti vanhu vagoregererwa zvitadzo vapinde kudenga. Basa iroro manje revhangeri nemagwaro nebhaibheri nemazita ari mubhaibheri nenhau dzekuenda kudenga harisi rekuti mukangotenga mbira negitare mungangodzibata. Panotoda akatumwa nekuti munopara mhosva ichakuindisai parumananzombe naMwari Musikavanhu. Mwari ari kumusoro kudenga. Izvozvo hazvina kunaka izvozvo. Stick to your trade. Be an entertainer, be a musician. Don't touch the gospel. You are not a preacher of the gospel. You are an entertainer, you are a musical artist, a very good musical artist. And we love you for that. Don't touch gospel matters. Elijah never went to heaven, the dwelling place of God. Elijah never went to heaven by a chariot of fire. Neither is there any indication in the Bible that is going to come back with that chariot to pick up Jah Prayzah and put Makandiwa, go back to heaven with those two. Saka isu tichaenda nei kana imapinda muri two namudhara Makandiwa, isu toenda nei kudenga? Mungoro muri kukokwana Mukudzei Makombe naManu. Zvakanaka izvozvo? Hazvina kunaka izvozvo. Handisi kutsvaga muromo nevanhu vese, asi ndakatumwawo naMwari. Ndakanzi defenda vhangeri mupfana ugouya kuno. Ndo pane vhesi yandoda kuverenga apa. Tobva tangoruma ruma ruma zvinhu zvatoda kuruma tatoenda kumba. Ezvi tatoparidza zvisingaiti. Hazvisi kumbobva zvakaitika kuti munhu anobata Bhaibheri akabata Mwari inini ndikamusiya. Izvozvo ndozvandoda kutofirawo izvozvo izvozvo. Ndakutofa nenyaya iyoyi. Machesa akaimba shedhi hatimubati. Akabata Mwari tomubata. Eriya munomudiiko? Pamwe kune vanofunga kuti Elijah akaenda kudenga kunogara Mwari. John 3:13. Hakuna vhesi yakadaro. And no man hath ascended up to heaven. Hakuna atamboenda kudenga. But he that came down from heaven. Kunze kweiye akaburuka achibva kudenga. Even the Son of Man which is in heaven. Iye mwanakomana waMwari ari kudenga. Isai mavhesi aya ari maviri muone kuvhiringana kwaanoita. Second Kings 2:11 naJohn 3:13. Izwi rekuti heaven muBhaibheri haringotaura bedzi kugere Mwari. The celestial environment is also defined as heaven. Izvi zvinozikanwa nevashumiri vakaita seni. Mamusicians haazvizivi. Saka tichiti stick to your trade, don't come to my office. Ukabata Bhaibheri wauya kuoffice kwangu, ukaribata zvisirizvo ndokubata. And it came to pass as they still went on and talked that, behold, there appeared a chariot of fire and horses of fire and parted them both asunder. And Elijah went up by a whirlwind into heaven. The assumption in 2 Kings 2:11 is that Elijah went to where God lives. But if you go to John 3:13, it's Jesus talking now. He says, no man hath ascended up to heaven, but he that came down from heaven. Which means when Jesus said no man has ascended to heaven, he was talking about heaven, the dwelling place of God. Elijah went up to the celestial environment, which is also referred to as heaven in the Bible. Like in the case with Genesis chapter 1 verse 20 going downwards. Shiri dzinobhururuka muheaven chema asi asati dzambosvika kunogara Mwari. Saka siyanai nazvo izvi. Unenge uine keriya yakanaka naka wotanga kumhura Mwari wobva watukwa naMwari. Mwari anokupa kesi ikakurembedza ikakutambudza. Ngoita zvemusic zvaMwari siyana nazvo. Chete chete. Asi makandiwa zvekuti angadiwe kunzi atakurwe nengoro iyi zvinenge zvinotori nani because matorwa achaitwa vanhu vachipinda denga vakadiwa akaramba achidaika haapinde saka akuda kutojegerwa jegerwa nana japraiser kuti atsvakirwe nzvimbo mungoro yaeriya makazomboinzwa here kuti yakadzoka ngoro yaeriya Saka imimi chete ndimi munoziva vhangeri vanhu vese vakarasika zvorambidzwa here? Munhu one akaita nhumbu muraini anoibvisa nekuti vamwe vatadzawo kuita nhumbu mumwedzi iwoyo. Saka iwe gati one nhumbu vamwe savana. Eh ndini ndinayo. Saka ndoita sei? Ndoibvisa. Muda kuti ndimirire vanhu vese vatange vaita nhumbu kuti ndigoita yangu. Inini ndini ndine vhangeri rechokwadi. Kana zvikakusvota chekundiita hapana. Kana wamuwana ane vhangeri rechokwadi huya naye toriteerera vhangeri racho. Asi magaya haana guta haana makandiwa haana. Vese ava havana. Makoronyera mahwinda akajegera mubhazi raKristu riri kuenda kudenga. Ada kutoburitswa nenyaya yetouting. These are spiritual touts. Makandiwa is not a preacher of the gospel, he is a religious tout. He has nothing that he can give us as, as far as the true gospel is concerned. Toda kutoti kana tichidai so tichikurukura dai tichifumura vanhu tichivhura magwaro dai toida kuti iwewe ubve wazobuda manje kuuefi woti ha zvaitinetsa mhani kuti varume vanotaura siya ndazowana chokwadi ndakunoponeswa woita mwana wamwari woboponorwa pajoki rekuita mwana wamakandiwa kana wafa wopinda denga jesu oti welcome ndozvandakafira kwete matukununu awaitendeswa pekutanga aya yes. Ezekiel chapter 3 verse number 7 now I Yes. I think this is something that I want us to do. Maybe you can read chapter 2. It's just very short. Yes. And then we can go to chapter 3. Yes. Now, the reason why, believers, the reason why I am reading Ezekiel chapter 2 and Ezekiel chapter 3, it is because I want you to understand why I preach the way I preach. Yes. And this is going to be something that is going to show you that this has always been God's way of sending men to preach the gospel. Ana, Mwari haana kutanga kutuma mufundisi anoparidza nenzira iyi yandiri kuita iyi. The reason why my methods of preaching are new to you, it is because